Akiva tangisa namba remoto vatamura mombe ina asaira baitu mara jesi ani musimu mombe ina baza badata mambo wani now mwana wa yana baitu musikana ajase ani musimu achivaisa mwana wechipiri numba pande mwana wasikaziye uyo now uri mudharaunda ofirere nyaya yemwana wamudharaunda hazviitiki saka vakazokutsvaka kupotera kuti aziva kuenda ndishona guru wangu asi mwana angari manaji vanateerera nyaya yavo musoro vanototi makurisa angauyavanadandara nokubata ndinakamusevha samoni vadaidza kuona kuti kadiwe sevha samoni ko uyo achasi kamubata sa nyaya iripo ndekuti vanhu vakuyana kumba kwavana vazokuvaira mwe ikuyera mimba yavakazokuvaira arubva kwava vakana vakadzanyiri vakanaita azvibudi saka ndikuti mombe ine dzandidzana izvi vati mwana aita mhosva nyebe saka zvaipfuta vakadzari kumiriri mamuziba izvikupa maikoda kuramba muchazvibhakira makoda kusiyana nazvo aina ncharo vanodzidza sei vanhu vakadai izvo mwana wavo haasisi kumba wavo ari kuerenga akaenda saka chimaida kuyanana kuti chinda kusanganisa ichitaurirana ava ndo vakaya nemwana wavo mushure vamwe vatuma madzimbuya dzakatadza kuwirirana ndobva vadzokera kumba kwavo ava ndo vakazoya nebhegi manje nemwana wavo pavakatanga kuuya anga asina chinhu ava ndo vakazoya nebhegi nemwana wavo aya nemwana wakamusiya pano right vakubuda yadhi vazovachitedzera kuti sara wafire ipapo ngatofire ipapo ndopochafire ipapo upatakazovhura tongo kuti ndoni kuti ndiani ari kutaura kwadzaka ndovandaona ndovava katikowana kufira pano pakudiko zvikanzi ya makapusa serenge mbuka dzevanhu chokuti amai venyu nokuti mimi majaira kunitorera mwana wangu musingabhadhari nanhasi hamusati mapedza kubhadhara uye mudara kutaura kuti kudii iwewe kanzi anoda dhudhudhu uya izvozvo ndikuone maivandeso saka kana zvaiwewe uda kuti ndakumanikidza here kuti ini ndindanyengo mwana wacho here inini wawakutuka inini mwana wangu ndayakaita mwana wako zvino nhasi wakutuka inini pakudii mereji yacho inofamba sei dai ndaingotambira chete vanhu kuti zvamasvika panapa pindai mumba nemhaka yekuti aiwa ndingotyakari nyaya dzandisingazivi ndisingatoziva kuti yetariro yakapa mwana foni yokuti achishedza mwana wangu kuti uyamusangane kwakati sanganai pakati iye ikaenda ndakutuma mwana wake kuti sangana nemwana wangu inini mwana wangu ndakandomuviga kugrandera shure yaiti apara mhosva iyi ndikati I'm going to punish you for that ndikatomisa kugrandera achigara kugrando karo rakateera kugrando ikoko aiwa kwasha uyatora mukadzi mombe dzakabvisa dzinotokwanirana uyautora mukadzi iwe usachike zvako uyaudikirikiri right mwana wangu anofonera kuti kuno uyu mudhara andisvikira kuno ari kutaura zvakazvakazvaka ndava iyi ndikati iwewo wakuya kuno uchiita izvozvo tikupesana right ndabvisa mwana kugrando ndamisa kuharare kare ari kupa mwana wake foni ari kufonera kuharare mudze kukwasha mwana baba wamwana kuti mwana arwara kuno baba vati haasi kubvisa shuga haasi kubvisa mari yechipatara mwana yangaita sei mwana yakutumira mari mazhomba wakariri ava ekokeshi inini ndozobvunza kuti iwe uri kuzviwana kuko zvokuti mwana ari kurwara ini ndichienda kumba kwacho ndikusangana nemwana ane mwana kuti asi kutaura kuti ari kurwara wani saka kunokwanisa kutifonera vakuzoti vakazoti iyezvo zvaita kufonera mwana wangu kuti aiwa iwe dzoka kubva kuharare ndokweretera fodya kana ndakweretera fodya urime nemwana wangu imimi baba ndimakakanganisaka Mama, izvozvo usaitwa nemwana akaparwa izvozvo ndizvozvo nawo ndasi ndikutozwa ndokutaura kuzazvi nei inakona zvimawiri angaita makapara yakatoshaisa ndovana akatadza mwana nyanya kuri mangana 20 years amunhu mukuru nawo nyaya yakamuchajira paipa yakati nyaya andaichi kana akabudira mapolisa akazvisungwa zvakaita sezvazva mwana wenyu ane mimba baba mwana wavo vakapotera kuna mambo ukakutotora nyaya vakutotora neasha vakutana mamboteeranise kuti mwana wangu auramba achikanganise ini kuramba kuramba ndikurusa kuti mombe dzokukura dzangu dzikukwanisa mwana wangu asi mwana wangu auramba achikanganisa zvakatisa kuti mama chigonera pamusoro chana zvekutaurwa naati gere
kutaura chokwadi pamwe pamwari wangu is totally wrong. It's false. Ati gere wachipa mwana wangu mimba pa 2023 ndatoti ndwari pamimba ndwari kumira pamwari pamberi kochi mwana wangu. First time mwana wakaramba akatisa akaenda wamuti yenda akaenda kutenda mwana wangu akasara panapa tikatongana nati gere wakazipatira ngombe 4 wakazipatira ngombe 3 wakati imaliza pata wakaenda excuse da wale wana amai wangu mai sinao wakaenda pia wana amai wakatukuta nyanazo right now that no one don kurara anakana kopi na kama tunai kala kunza kulisa wa secretary na secretary na hapa wana ngombe zio tuna mashuko kwa mwanake na shinda mtana ati gere mashuko mwingi bakagara wachiti mwana utanga mwana wao akatoa kuna jari ongezera itoe andiri kujari ongezera itoe mwana wao first time tikataura mwana wangu tikagara naye sima mwana wangu asunguka akaenda kuchipatara mwana wangu akatoa makumbi akamegina ndienda tora mari yawe but 50 dollars zangishirisa kwa doctor ndura wakitiyo achitigere basi yo mwana uyu ingamukona zvaari zvakapinda hama wakamuti paseni dollars yawo 50 time akaenda mwana flowing time ndikati atigere basi yo mwana atina mari yawe bisaidi yaitochesa mwana kuchipatara ndokuti akamira kusvika mwana vaibabadzi nawo pari zvino mwana wenyane pamwiri amitiswa futi pamwiri taura uri kuti kudii chinzwaika baba saka miri chinzwaika right now mwana wanga apiwa pamwiri futi inakana wazikuziva mwana wanga apiwa pamwiri futi kuchitu apiwa pamwiri futi wapiwa pamwiri futi kuindapo ndindakuda alitaura kuti maraini afamba taura kuti maraini mundu zakabvisa mundu zakabvisa chaita vana 4 nomwana iye sikamugaapana zakabvisa pamama ndima ndikabvuka kulewa kuti kumwanyanyamtaaa mundu 4 akapedza nekubhadhara akati ndikapedza riri ndivakati amai wangu wakumba pati unomuisa kuti ani munhu wechingani ichitu shuwa amai wangu wakaperekedza mwana bhegi rake bhegi rake endai vatigere kusvika paatigere atigere vakabuda vakabata tochi yavo vakati mupisa bhegi panapo imwedzi wanu ndetawe ivhai panapo nekutema inodero amai vaiva vana kumira nomusunguri wakabva wadzoka kuti akasiyiwa asiyiwa yakaziwe ikudei panapo pamusoreba zvamutaura kazini zvanzi zvinoti kudii mwana akapiwa kechipiri novanhu vatigere munoti kudii chinzwai baba saka ndonyaya chandinga kana kusakusuda kubhadhara shanyai vanhu vatigere nokuti mhosva ikuoneka kuti ngatazobvisana kubhadharwa zvese zvamunongeredza zvese ndikada kukuteere mumwana pake pakatatisu tiri kutayo taurai pamusoro penyaya yemwana apuwa nemunhu motaura kuti aiwa vatigere vakati tikuda zvakati pamwana wangu changamira ikazi wakatuka amai wangu ndakataura nyaya iyo mhosva ipadumbuyo ini ndinoti wabhadhare mwana wangu pfuma yangu dai mamukumba maiti chii dai dombo anga auya kumba asvika ati atigere ndauya shuwa ndikutambira mhosva ndakaita pamwana wenyu kechipiri mai muchaja muchiti chii ndaida mombe dzangu gani nkurongo masungiro mombe yangu yomai ndozvandaita chega ndikubatsire atigere aima munhu mukuru musabvume kushandiswa nemwana muri baba venyu musi wakanyenga musikana yakakuudzai kuti ndaenga musikana but nhasi ari kudzoka kwamuri nima kutauraya kuti atezvavanonditeera kuhingi anhingi vandidii iye achipa mwana munhu pane munhu anoudzwa kunotadza achienda kutadza atigere mamunhu mukuru inotarisira kuti mimi kana vana vanofanira kudzidza vakure kuchemberoso zvamaita izvi vari vana vanogona kuzotongova nevana kana vari ana baba mangwana hatikutarisa ndivo chatongoaa mangwana kana vane pfungwa idzodzo dzokuti anokwanisa kuudzwa zvokuita kunzi para mhosva dzokera futi pare mhosva
iye achienda hakuna zvakanaka. Ndaida kubatsira sekuru. Atigere toda uchifamba nemi zvakanaka. Nokuti taona zvaitika hapo zvechipiri izvi. Muchitaura nemwana wenyu Atigere. Ari kuda kuroora here? Ari kurambei? Ari kuramba mukadzi asi ari kuda kuramba achifungura pfimbi. Woze uyu kana mwana imufi atitarara kuchaja kudhara zvinhu vakapiwa Vaise mombe mbiri. ngavaramba chipuwa Utsvagira baba wako mombe. Penderedzwa, vanopenderedza vakomana. Hapana achikukumbira nguva achangamira. Nguva nayo. Yakazapa kuti mwana uya arikufira kuita mumiro. Kandi zvibereko zvakanyanya kukumbira Nguva inenge chinati. kuti mwedzi miviri kuteera ndozotanga kubhadhara mberi. Usatumira mabhizimu kwanza. Unachima pamuzvini. 2 August. 2 August. It's all right. Chitanga mapedza ikasara. 2 August. Then do quite too much of butter. Zvaita. Mombe dzinenge akabhadhara nditi vamutemberi ndo vari kuziva kwakaita nemombe. Inini handabva ngendezvibereko ngatopedza kana vakachibvunza ndikatama ndikapedza. Aiwa, bhazirai kutaura kwavari kuti Atigere tofanira kuti Atigere ava akariwa vachifonera kuti sekitari mari yangu kuna Atigere. Ndichifonera Atigere vakanditi sekitari ndiri kukumbira pari zvino ndino urwere hwaamai vangu. Ndikati ndakazivisawo kuti vati vane urwere. Ambuya Atigere vachishara avo vakafona Atigere vakati no ndawirwa nenhamo. Vakazokumbira futi Atigere vakati ndiri kugadzirira nyaradzo yangu, nyaradzo yaamai vangu. Vakati ndiri kugadzirira nyaradzo yaamai vangu. Ndakateerera zvakataura Atigere. Akapambira. Atigere ndobva vazoti kuti no, indimirire mukukohwa. Ndinogadzirisa nyaya. Madaro Atigere havana kuzouya kundobhadhara mari kwandiri. Mombe yamuri kuti makapa Mutevere. atozonana naye Ya, lazima kumbuka kanganisa Atigere. Atigere mwana wewe achakupanira ihombe. Wamukuita unge mukuka ya sikazira. Achakupanira ihombe mangwana inokuita. Kana achitakura ngazi dzekuya kozvimiri. after 2 months maisiro kwanga kuchida ku after 2 months avaraita kuti badala mwana wavo Unoona zvazvinoita, unoona zvinoita zvinoine. Usatora ndozvachaita mutizo zvinoona pamwenda kudzigero. Kururudzira mate mumhuri. Akaipa chama chese. Tapedza apera.